Yeah, good morning Zimbabwe. Mamuka sei kwese kwamuri maZimbabweans. Anoimba kuti mamuka zvakanaka, zuva renyu rakanaka chose. Itai kuti rinyatsofara zvakasimba chaizo zuva renyu, musaite kana stress kana chii. Farai maZimbabweans. Yeah, a great nation. Zimbabwe is a great nation. Zvisinei, tine nyaya tinayo nyaya yema-roads ari kugadzirwa muHarare. Maroads ari kugadzirwa muHarare. Tiri kuona vanhu vari kushanda day and night. Aiwa, izvozvo tozvikurudzira. Zvakanaka, vari kuita zvakanaka chaizvo vanhu veHarare Council. Ndo zvaifanira kunge zvichiitwa the government kubva kudhara. Government yaifanira kunge ichipa the council, all ma-councils mari yekugadzirisa mabuilding nekugadzirisa maroad. But makore esa ZANU-PF yaisupporta ma-councils because anoranwa ne-opposition party ichivanyima mari yekuti vaite machanges maroads upgrade kana kuisa manew malines. Mari dzese vaingodziendesa kune zvinhu zvisina kana nebasa rese, like even nyangotengera kana machief mota. Machief vakagara vasina kana mota for long, vachitadza kuita zvimwe zvinhu zvinotounza pundutso munyika, kana kutenga kana mamedications or maambulance. So tiri panhau yemaroads iyo ari kuupgradwa. ZANU-PF yakatizoona kuti haina kana option, but is forced manje kuti sei kuti ipe mari kuma-councils ematown macity ese. Saka muri kuona maroads ari kugadzirwa. Ndo zvaifanira kunge ichiita izvozvo, zvokuti mari dzofanira kunge dzichienda kumacities dzichivandudza mugwagwa yedu. Saka apa iri papanic mode nekuti iri kuziva kuti SADC iri kuuya. Makatasa maroads ari kugadzirwa mazhinji andi anenge achipfuura nemota either dzichibva kuna airport dzichienda mutaun maarea, kana dzichienda kuna state house, dzichienda kana parliament. Maroads ndo ari kunyanya kugadzira nekuti maroads iwayo aifanira kunge akavandudzwa kudhara. ZANU-PF yaifanira kunge ZANU-PF government, because as a government ndo inoallocata mari mumametro emacities ese ari munyika. But ZANU-PF government yaisupporta macities isinga allocata mari, ichida kuti vanhu vemacities vapandukire opposition vachita no hapana zvairi kuita, that's why macities asiri kuvandudzika. Asi vanhu vakanga vatoziva kudhara, vanhu vakatoeducatwa about it kudhara. Strategy yeZANU-PF kuti inonyima mari macities kuti vadevelope city. Mari yese dzakushanda mari ndo dzaifanira kunge dzakashanda kudhara. ZANU-PF ndaitonyarara kuti bufu, because mari idzodzo vanofanira kutoallocata mari yakawanda mabuilding nemapavements. Mapavement ese anyatsogadzirwa zvitori right, means manew paving maarea akawanda, because mari idzodzo ndedzegovernment, dzinofanira kunge dzichibva kugovernment. Mari idzodzo dziri kuspendwa izvezvi necouncil. Then council chai kungoallocata mari kungoti no, ngadzishande mumaroads, ngadzishande mumabuilding, mastreet lights, kumaintaina city kuti igare iri right. Government hapana chainofanira kuclaima ipapo, like ZANU-PF iri kuclaima like as if ndiyo iri kugadzira nhengerekenzi, iri kugadzira mastreet. Haiziriwo, it's a Harare City Council. It's a council iri kuita basa iroro, because mari iyoyo inofanira kunge ichienda through council. Ezvinezvi vakumhanya ndeyekuti vari kuda kuti SADC summit iitwe muna August. Saka vari kumhanya makatarisa even nyangona naMount Dubden maarea kune maparliament vari kumhanya kugadzira zvese maroads because vari kuziva kuti veSADC vanozoti imimi munoti nyika yenyu iri right, but nyika yenyu yakadai so sei. Vanozobvunzwa izvo kuti nyika yenyu yakadai so sei muchiti nyika iri right. Saka vanoziva kuti it was their duty kunge vachiallocata mari izvozvo, sezvo vari vanhu vanonge vachiti awa nyika yedu iri right, nyika yedu iri right, nyika yedu iri right, sezvo vanotaura all the time. Yeah. So apa tiri kuona vari kumhanya day and night, vakapinda mudhorobha even nyange usiku muHarare, especially muHarare town, unotoona vari busy. Yeah, vari kuita a good thing. It's not a ZANU-PF. The council is doing the right thing, because mari iyoyo ifanira kunge yakaallocatwa long time ago through the council kuti maroads agadziriswe aonekere pari zvino. So zviri kuitika izvozvo ndazvibva zvatei nemapendi, kupenda mumaside meroads, kupenda maroads, mamarkings zvese, mapotholes sakliwe ese, kuenda zvese nomumalocation. Government inofanira kunge ichiallocata mari iyoyo kucouncil of Harare, then council of Harare yoallocata mari according nearea malocation, either
kumbare or kukwadzana or according kuti vagadzire mapotholes nekukata uswa nekumaservice delivery. Both city council yes inocollecta mari but mari dzayo dzinocollectwa necity council inenge isina kuwanda. Mari inoallocatwa negovernment ndiyo inenge yakawanda inozobatsira council kuti ivandudze nzvimbo plus council yosanganisa nemari yanenge ichicollectwa mumarevenues yanenge ichicollecta kubva kumarentals then yosanganisa kuti mari ite chirembo. Boso kuita zvinhu izvo zvinoda mari yakawanda. Kuvandudza maroads nekumamaintaina nekugadzira mapaving yemumapavement mese zvoda mari yakawanda. So government yanga ichisabotage but ezvinezvi they are forced to do it. Vanofanira throughout the scene, throughout the countries kumacitizen suppose havasi kuziva kuchanga uchienda maSADC members because chaita magroups achanga achiuya achizoona kuti zvaredi sei muZimbabwe maererano nesummit because mune mapresident akawanda. Mapresident anenge akafanira kunge akaprotectwa anoda nyika iri decent usina noise, nyika inenge iri clean. So vari kuzama kuti vagadzise zvo but ndikuona even towards that time yachesummit munyika mune imani yehoho because vanhu vasi kufara nezvokuitwa naMnangagwa. How can someone kuti anoburitsa mari mamillions kunoti anopa machiefs mota, nyika ine nzara, nyika haina chibage, nyika mune drought munyika hamuna kana chibage. Vanhu vanoita sei? Chief ari kuonekwa achifamba nezimota paidaizi vanhu vari panzara. Zvinoratidza kuti zvinhu zvaive zvakaitwa zvisina kunyatsofungwa. Unongosina kunyatsofunga kuzoti aiwa vanhu hamuna medication, mibhedha irimo isimbi dzakwatanuka kubva mapendi machira chaichaiye kuti ofuga vanhu mashits aya muhospitals. Vanhu vakutoenda nemablankets avo kuhospital. Hakutomborina futi sometimes mibhedha, vanhu vakutorarira pamapuranga mibhedha. Kasi unobuda uchida kuti machiefs tikupai mota idzi usingakwanisi kubatsira mahospitals. Even nyangwe mahelicopters anzi akadonetwa kubva kunana Russia hapana ari kupa mahelicopters acho. Is something like a time waste yokutongoshaya vanhu but vanhu vanotoziva, vanhu vakutoziva pfungwa dzeZANU-PF nazvaMnangagwa hazvina kwazvinosvika. Zvinhu zvokuti zvinongoda kungoitwa ipapo machief anga akashedzerwa zvokutaurwa kunzi zve3rd term mudziwa zve3rd. Vanhu vasitomboda zvisizvo. Even nyangwe machiefs acho mazhinji acho atiri tichitaura navo anenge achitaura kuti no, we are just doing it for the sake of safety. Boza vanoziva kuti vakasaenda ikoko vakasanoteerera then wakutonzi uri mupanduki wakamira so vakutothreaten. But even nyangwe vakatora maposition mamwe machief nemamwe masabhuku, government iyo ichibva chaiche vanhu usabhuku unodzokera kuline nawo, uchief unodzokera kuline nawo. Vanhu vanoziva magadzirano anoita uchief nousabhuku. President haasi tomboripo ipapo. President haana kana kalendi. President ndokumusha kwake uko kwaanofanira kunge achitenda, kwaanofanira kunge ari under chief wokumusha kwake koko kwaane kalendi kake. So izve kupanika kwokuti ndeyekuSADC nemachief ekukambeni na3rd term hazvishandi, hasi kutomboshanda. ZANU-PF yafanira kunge yakaita zvinhu kudhara, especially zvinhu zvendikutaura zvinhu zvekuvandudzwa kwemugwagwa nekuvandudzwa kwecity. Yafanira kunge ichiallocata mari each and every year panoitwa budget. Yorekaita budget rinosabotage what kind of a ruling party mapati asati amboona anedaiso munyika. Mamapati they are so evil. I've never seen this. So SADC inofanira kuti inyatsoonesa ruzhinji rweZimbabwe. I think we are ready even pasocial media everywhere, even on the ground. Kana vatooma munyika SADC they must be, vanofanira kutoona kuti zvinhu zvemunyika munomu hazvinhu zviri kufamba zvakanaka. Zvese zviri kutongoitwa izvi ndezvekuti ivo sezvo vari vaenzi vari ngori munyika vangoona kuti zvinhu aiwa zvinhu zvakanaka. Tofanira kutovaratidza that time yokuti zvinhu hazvatombonaka muno munyika. Zvakaitwa zvese izvi ndezvokutongovhara imimi chete ndekuti muri kuuya. Hamuoni last time pakanzi pari kuuya SADC vakambodzi zvekubreka zvokutorera vanhu mastendi neland ichimbozvimirai. Izvi zvatanga futi throughout the country. Izvi vakunyepera vanhu kuti tinokupai matitle deeds and it doesn't make sense. Matitle deeds vaingogara achingotaurwa for long kuti president arikupai matitle deeds. It doesn't make sense. Kana ndiri pastand yandinoziva kuti stand iyi ndakaiwana zviri straight, title deed rangu ndofanira kunge chiriwana zviri straight, kwete zvokuti president anouya achinibribe nemutitle deeds. Title deed hari bribe mwoyo wangu, hari bribe chikafu chandinozowana mumba.
ini ndindoziva pandinovhotera. So vanhu ipapo vari paongorora, vanhu vachaziva panovhotera. Musateerere manewspaper anonyepa nemaredio station anenge achingoti president ada kuuya nematitle deeds, president azozvo zvakati. President mushandi wehurumende, ari kutoshandira isusu. Anofanira kutozvinyinyipisa pane vanhu because is a civil servant. Aukangana kuti position yake chii, is a civil servant. Anofanira kunge achizvinyinyipisa pamberi pevanhu. Because as the assumption ese ma-civil servant esa. President anomupinda machibuda futi munhikirinzi, basa reotobuda popinda futi mumwe. So hafanira kunge abva atoita kunge atomwari atopermanent zvachose pa president ipapo. Anohusiya then popinda mumwe. Ibasa as a civil servant yekubatsira yekuti ubatsire vanhu kuti nyika iende mberi uchiita zvinhu negwara rakanaka. Awa ndotenda maZimbabweans. Ndokurudzira kuti munge muchiteera channel yedu, munge also muchisubscribe channel yedu, muchishare also nhau dzatinoita both dzakakosha dzinobatsira kune maZimbabweans akawanda, muchipressa notification button redu kuitira kuti patinotangoburitsa dzimwe nhau munhu kasika kudzinzwa imi. Ndotenda.